Mambo aripo pamsiwo, iye wafapa mchinjiko, asiano uya zino, kutora wakewo. Pamsiwo, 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 ulepo pamsiwo, Hallelujah, unde ari pamsiwo. Jiwone soze kuguya, zino ziriko itika, to ona nekukasika, wakanaka. Pamsiwo, unde o pamsiwo. Hallelujah, unde ari pamsiwo. Kwazwai vateereri, tinokuchingamidzai zvakare kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodes weku North Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church pamwe chete navabetera vari Assistant Publishing Director ku East Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Rhodes ari kutiisira into sign language. Vabetera kwazisai vateereri. Vateereri tinokuchingamidzai. Tinoda kutenda uri kuredia nhasi tiri kutarisa pamusoro pezano reruponeso. Tinzwe kuti Mwari vakaronga urongwa hwaMwari pamusoro pekuponeswa kwedu mukati menyika inoi. Regai tibva tangopinda mukuverenga matsamba edu. Tiverenge tsamba redu rekutanga kubva kuna Madzimambo ekutanga chapter 8 pavhesi ya 49. Ngatiteererei tichiverengerwa. Verse 49. Inzwai henyu kunyengetera kwavo nekukumbira kwavo, iko kudenga kwamunogara, muvaruramisire. Panapa tsamba iri kuburisa fungwa yekunogara Mwari, kuti Mwari vanogara kudenga. Nawo kana zvikanzi Mwari vanogara kudenga, zvofanira kuti zvijeke kuti zviri kunyatsorevei kana zvichinzi Mwari vanogara kudenga. Nekuti sabetera watidai mudomo akazi betera anogara kuchitungwiza. Zviri nyore kumuisa mupicture yekumuona achitobuda mumba make, achitofamba achienda kwachikwana, achienda kupi. Saka kana zvichinzi Mwari vanogara kudenga, zviri kureva kuti kupi kwacho zvakanyatsomira sei. Ngatinzwei kuna Mapisarema 103 vhesi ya 19. Jehovha wakasimbisa chigaro chake cheushe kudenga denga, ushe hwake hunobata zvinhu zvose. Saka kana zvichinzi Mwari vanogara kudenga, iri tsamba riri kutiisira pachena kuti kudenga ndiko kune chigaro chavo cheushe. Ndo mabudiro airi kuita. Regai tibva taibatanidza naMapisarema 102 pavhesi ya 19 tichinyatsoteerera kuti tinzwe nenyaya yekunogara Mwari kudenga ikoko. Nokuti wakatarira pasi ari panzvimbo yake tsvene yakakwirira, Jehovha akacherekedza nyika ari kudenga. Saka tanzwa kuti isusu Mwari vanogara kudenga. Ndizvozvo. Kudenga denga kwavanogara uko, rimwe tsamba ratiro ndiko kune chigaro chavo. Right. Kana zvichinzi ndiko kune chigaro chavo, chabva chazotaurwa manje the exact place pane chigaro chaMwari kwanzi panzvimbo tsvene, kana kuti musanctuary daita tichiverenga muchirungu. Mapisarema 11 vhesi ya 4 inotsanangura futi pari kunzi nzvimbo tsvene apa kana kuti sanctuary kuti pari kurevei. Jehovha uri mutemberi yake tsvene, iye Jehovha chigaro chake cheushe chiri kudenga. Right. Kana achinzi ari munzvimbo tsvene ndimo mune chigaro chake kudenga, muchirungu yonzi sanctuary. Amwe matauriro enzvimbo tsvene iyoyi kana kuti ekunogara Mwari kana kuti ekune chigaro chaMwari inogona kudaidzwa kunzi temberi iriko kudenga.
mukatarisa pamusoro emufundisi taura muranda pandima dzataverenga idzi dziri kuburitsa sekunge Mwari kudenga kwaari hanzi chigaro chake chiri mutemberi. Temberi handiyo yatinoti chechi here pano panyika, zvakada kudaro handiti. Saka kunotoone zvakada kudaro kudenga, ndo maari imomo, ndo mune chigaro, ndo mune chigaro chake. Okay. Regai titaure maybe kuisa nemamwe manzwi betera ndikuti kana zvichinzi ndo mune chigaro chake, tingatore nekuti Mwari uyu ndimambo we the whole universe. Ndizvozvo. Saka kana kuchinzi chigaro chake chiri kudenga musanctuary, tingati namamwe manzwi ndo muofisi make. Okay. Ndo maanoshandira kana achiita basa reruponeso. Alright. Saka kana zvichinzi kuchigaro, because ndauda kutobvunza because kune pfungwa yekunzi hapana pasiri Mwari. Alright. Saka pfungwa yamuri kuburitsa apa ndeyekuti Mwari ari kuronga zvekuponeswa kwevanhu. Maanoshanda ari katingati office, ndo kudenga kwanzi kusanctuary. That's right. Alright. Now kana chisanctuary pane mifananidzo yatinogona kutarisa tichiona kuti kana zvichinzi sanctuary, vanhu vakaedzesera kunyora kuisa mufananidzo ukuti tione kuti kana zvichinzi sanctuary kana tichinzi temberi yaMwari kudenga zviri kunyatsorevei, zvinobatsira kuti mundangariro zviende zvichijeka. Saka panzi Mwari anogara kudenga, ndo chekutanga. Kudenga denga ikoko kwanzi ndo kune chigaro chake, ndo zvazviri kureva. Ari kudenga ikoko papi exactly musanctuary, panzvimbo tsvene kana kuti mutemberi, ndo maanoitira basa rake rekuponesa vanhu. Now Mwari ndiMwari ane rudo runonetsa kuisa mumazwi, rwakanangana nesu vanhu. Rudo rwaMwari parwunonyatsokubuda rwakatendeka kuvanhu, rwunobuda muzano reruponeso raanoshanda ari musanctuary, munzvimbo tsvene yekudenga. Amene kuti uri kupabata here ipapo betera. Nemi vateereri nyatsokuteereresa inyaya iyi kunaka kwayakaita. Tiri kutaura nerudo rwaMwari. Kana tichitaura pamusoro pezano reruponeso, tiri kutaura pamusoro perudo rwaMwari kuvanhu. Runonyatsokubuda kana mukatora pfungwa dzenyu mukadziunganidza pakutevera zano reruponeso. Iroro ndo raari kushanda ari musanctuary, ari munzvimbo tsvene, ari pane chigaro chake kudenga. In other words, muri kuti kuvateereri vedu ngavaedze kuimagina, kuunganidza pfungwa chero zvavanenge vari kuedza kufunga zviya because patiri kuti chigaro zveshuwa nemazwi togona kutadza kutsanangura. Asi ndabata kuti muri kuti kudenga chigaro chake chiri mutemberi. That's right. Ndo pano zvaanoita ikoko, ndo panogona kuburitsa kuti tiite kakunzwisisa kuti Mwari achiona vanhu kuti avaponese ane pfungwa dzakadii. Exactly. Alright, toda kutenda ngatifamba. Pfungwa iyoyika Mwari haana kuda kungogara ainayo kudenga iri pamoyo pake kuti vanhu ndinovada. Ane shungu dzekuti vanhu vanzwisise, kuti isusu tinzwisise kuti Mwari anotida zvakadii. Saka zvaakaita manje Mwari muurongwa hwake, ane rudzi rwaakasarudza kuti aruite maticha ekunodzidzisa dzimwe ndudzi mupasi rese kuti rudo rwake rwakamira sei, sano reruponeso rakamira sei. Rekatinzwe pana vaRoma 9 pavhesi ya4, tiverengere mudikani. vaRoma 9 pavhesi ya4. Ndivo vaIsraeri kuva vana nokubwinya nesungano nekupiwa murayiro nekunamata Mwari nezvipikirwa ndezvavo. VaIsraeri ndo rudzi rwakasarudzwa naMwari, vachibva vazarurirwa zvipikirwa zvaMwari, ndobva vaisirwa pachena zvakavanzika zvaMwari, vachibva vaisirwa pachena zano raMwari rekuponesa vanhu. Chaakavasarudzira hakusi kuti ndo rudzi chete rwanda kuponesa iro, asi kuti vave vadzidzisi vekunodzidzisa dzimwe ndudzi. Vari kunzi vaIsraeri ava ndo vazukuru vana Abrahamu nana Jacob. Exactly. Alright, okay. Ndo rudzi rwaakasarudza irworwo. Unorangarira kuti anodedza Abrahamu oti ndoda kuita rudzi rukuru pamusoro penyika, kuti ndudzi dzose dzigokomborerwa kuburikidza nemauri. Saka ndo kusarudzwa kwavaiita ikoko, kuti kukomborerwa kwacho kudzidziswa
zvinodiwa naMwari, marongero akaita Mwari pakuponeswa kunoita vanhu. Saka kureva kuti tinofana Alright, fambai. Sure. Regera tidzwe kuna Exodus 25 pavhesi ya8. Vhesi ya8. Ngavandiitire nzvimbo tsvene kuti ndigare pakati pavo. Right. Saka Mwari asarudza vaIsraeri kuti vatange ivo kuva matichers ezvinhu izvi. Akati vaIsraeri ndofanira kutoenda kunogara pakati pavo, ndovadzidzisa nyaya idzi ndichigara pakati pavo. Saka Mwari ari kuti ngavandiitire sanctuary. Ndo nzvimbo tsvene tanga tichiverenga kumashure. Yanzi maanogara kudenga. Akati iyoyo ngaigadzirwe pano pasi nevaIsraeri. Okay. Rega ibva waverenga pana vaHebheru pana vaHebheru 8 pavhesi ya5. 8 verse 5. Right. Ivo vanoshumira mufananidzo nemumvuri wezvekudenga, sezvakarayirwa iye Mozisi oda kuita tebhanekeri, nekuti wakati, tarira uite zvose nomufananidzo wawakaratidzwa mugomo. Right. Mozisi ndiye akarayirwa naMwari. Ndikuona uda kubvunza. Aiwa, taurai. Parinzi tebhenekeri apa. Ndo mamwe mavara zvakare ekutaura kuti sanctuary kana kuti temberi. Alright. Tikangozvitaura zvese zvine zvakangonanga pakutaura pfungwa imwe chete. Alright. Saka Mozisi ndiye akarayirwa naMwari kuti agadzire nzvimbo tsvene, kuti agadzire sanctuary iyi. Achinzi chigadzira sanctuary. Handiti mapaona ndi Moses. Asi ngatinzwe manje Moses achirayirwa kuti akarayirwa sei pana Exodus 25 pavhesi ya9 nevhesi ya40. Sezvandichakuratidza zvose, iwo mufananidzo wetebhanekeri nemufananidzo wenhumbi dzayo dzose, munofanira kuiita saizvozvo. Matine vhesi 40. Ndoimba vateereri vari kunyora mavhesi aya. Uchenjere kuti uzviite nemufananidzo wazvo wawakaratidzwa pagomo. Saka pfungwa iri kubuda apa iri kuti here Mozisi akapiwa plan. Ndo yainzi kukopa fanika plan iri kudenga. Right. Zvaakaitwa exactly. Akatorwa naMwari ndobva akwirwa naye mugomo. Ndobva avhurirwa kudenga. Ndobva aratidzwa musanctuary. Muya mari achiti ndo mune chigaro chaMwari muya. Yes. Ndokuratidzwa zvamakaita musanctuary muya. Nesetup irimo, nefurniture yacho imomo, marongerwa akaitwa zvinhu zvese musanctuary. Moses akazviratidzwa naMwari ari mugomo. Ndobva anzi waonaka zvikanzi chienda unogadzira yakafanana neyandakuonesa iri kudenga. Kureva kuti Moses akanzoenda unogadzira mufananidzo. Handitika kopi yesanctuary yawaona kudenga. Alright. Now kana tichiti kopi amwe mazwi akajairika ndetera ndekuti picture. Photo. Handitwazvona. Now munhu akatorwa photo chero murume mukuru asingakwane kupinda padhoor apa akatorwa photo. Photo yacho kana yabuda kane kari kachipepa kadikiso kanogona kutokwana muhomwe. Asi ukaitarisa uri kunotoona kuti ndisekuru wabetera. Unotozviona. Asi akakwana kana pafoni. Unotoona photo yake akakwana. Kureva kuti asi pa picture yapo mune mutona kuti murume murefu. Asikari kadiki. Saka tiri kuti isusu mufananidzo unenge uri mudiki diki asi unoratidza reality yacho sezvairi. Saka Moses paakanzi enda unogadzira photo yacho kana copy. Saka sanctuary yepano pasi payakanzi Moses aigadzireka ainzi agadzire mufananidzo wezvairi kudenga. Saka zvairi kudenga iye akanzi aite mufananidzo kuti ukatarisa pamufananidzo wacho unogona kutoona marealities ezviri kuitika kudenga. Alright. Nekumwe kutaura Mwari aida kuedza kuti zvinzwisike zvinonyatsoitika kusanctuary chaiyo. Saka tikachiona picture yakagadziriswa Moses
toita idea Yes. yemashandiro ayo. Exactly. Alright. Unozwa ukatumwa pamusika kunotambira munhu usingazivi uine foto yake. Unogona kutarisa vanhu vari kuburuka mubhazi racho rawanzi unogaririra uchikombeya nepikicha uchitarisa uchikombeya ubva kuti uyu ndiye murume wandiri kutsvaka. Anditi mazuva. Saka vanhu vakatarisa musanctuary yepano pasi yakavakwa naMoses nemaactivities aiitika imomo zvinobatsira pfungwa dzemunhu neuduku hwadzo kunzwisisa zviri kuitwa naMwari kusanctuary yekudenga. Saka kureva kuti kana ndiri kukunzwai zvakanaka mufundisi muri kuti kana tauda kunyatsonzwisa rudo rwaMwari kunyika zviri nani tinzwisise maonero anotiita especially ari muofisi inoitwa basa iri. Ende mukutsanangura kuri kuita Bible namufundisi zviri kubuda pachena kuti ofisi inoitwa basa rekuponeswa kwevanhu isanctuary. Hatina hedu kuti tinyatsoti dzvi chaiyo yekudenga but picture ndo yakarayirwa yakanyorwa nezvayo mubhaibheri yakavakwa naMoses. Okay. Saka Mwari akadzika manje paari kuti ndiitirei nzvimbo tsveneka ari kuuya kuzodzidzisa vaIsraeri kana muchida kuziva zvandinoita kuti muponeswe ndiri kudenga cherechedzai zviri kuitika musanctuary. Chii chakamboe chaitika kuti pazoita necessity iri business rese riri kuponeswa kwevanhu. Ipapo musati mauyapo maybe ibvai matsimbidzira mamboitaura pfungwa yacho kuti vaIsraeri vai vangonzi vave maticha. That's right. Ndiri kutya kuti kunogona kuita muteereri ari kutonzwaka oti nyaya idzodzo dzaMozisi achivaka chakati zvaive zvevaIsraeri kuti maybe vakangotorwa sematicha. Ticha akanotrainwaka haasi kunzi atiche mhuri yake bedzi aiwa anoticha the whole nation ende zvine mabenefits kumhuri dzese dzinenge dzatumira vana kuchikoro kunodzidza. Toda kutenda pane pfungwa yamama uda kutaura. Atide kuna Isaiah 59 pavhesi ya 2 iri kutiyo asi zvakaipa zvenyu zvakakuparadzanisai naMwari wenyu zvivi zvenyu zvakakuvanzirai chiso chake kuti arege kunzwa. Pakaita dambudziko rechitema ndo chakaparadzanisa munhu naMwari. Chitema chakavhiringa chakadimbura ukama hwanga huri pakati paMwari nemunhu. Saka chavhiringidza kudaro manje ndobva chasudurudzira munhu kure naMwari. Na Mwari haana kuita chiramwa, haana kutiita right off mushure mekunge chitema chapinda. Mwari ari musanctuary ndo maakaronga kuti ndoita sei munhu asaidzirwa kure nenuyu nechitema. Handizoda kuti ndimuramwidze zvamuchose kuti handichakuda handichafa ndakada kukuona kana akaronga sei. Ndikatinzwe pana Isaiah 1 pavhesi ya 18 Mwari akabva anomira musanctuary. Chinzwa zvaanodaidzira manje ari musanctuary. Chiuyai zvinotitaurirane ndizvo zvinotaura Jehovha. Kunyange zvivi zvenyu zvakaita somucheka mutsvuku zvichachena sechando. Kunyange zviri zvishava somuti mushava zvichaita semakushe emakwai. Mwari anonomira musanctuary manje ndomo unodedza munhu kunaka kwenyaya vateereri. Panzi pekuti ati imi matadza achibva ipana ndifi ndakada kukuonai anoti uyai titaurirane. Come, let us reason together. Hazvinei kuti zvitema zvako zvakaipa sei tinozvichenesa. Basa rekucheneswa kwezvitema ndo raanoshanda ari musanctuary. Saka musanctuary the major business ririmo ndere kuparadzanisa mutadzi nechitema. Ndo basa guru rinenge richiitwa musanctuary. Ndo munoratidzwa rudo rwaMwari. Unoziva kusiyana kwaMwari nemunhu ka. Munhu akatadzirwa nemunhu ukaona achimudzingirira ka ari kumudzingirira kuti amuparadze. But Mwari kana akudzingirira mutadzi manje ari kumudzingirira kuti abvise chitema kwaari munhu adzoke muukama hwake hwepakutanga naMwari. Ndokusiyana kwakaita Mwari nevanhu. Iwe ndikakutadzira saka muri kuti kudzingirira uku kunoitwa musanctuary. Exactly. But pfungwa zhinji nevanhu kandiye kungoti pagorogota mukurero kuti tisati tatonyatsonzwisisa zvepakauvari ndinoona vanhu ndopatakabata kapa pfungwa yacho inojeka here zviri nani tikadzoka kwamuri kutaura uko pagorogota because ndinodaira kuti ruzhinji rwedu runongoziva kuti taidziwa nepinyasha pagorogota ndo pfungwa yavainayo. Imi muri kuita kunge makuti aiwa munhu anodzingirirwa kuti aponeswe musanctuary. Zvichanobatana here pamberi? Sure, because vanhu vangatofunga kuti yaimwe dzidziso inosiyana nezvimwe zvavakambotinzwei. Ndopa iri kutodaka kuKalvari. Saka chitema manje
kana chichiitwa rega tiverenge James 1 vhesi ya15. Okay, iri kutiyo zvino kuchiva kana kwarema kunozvara zvivi, nezvivi kana zvakura zvinobereka rufu. Right. Chitema chiri kunzi chakava chaparadzanisa munhu naMwari ichivateereri. Zvachinoita chitema kana munhu achiita achingogumi chiri chitema nekukuparadzanisa naMwari zvokuti unogona kuti okay, ngaachigara kwaanogara ikoko ndigare kwandinogara ikoko. Chakuendesa kwachinokuendesa chitema chinokura chotumbuka. Kana chatumbuka muchero wachinoburitsa rufu. Saka chitema chinoguma nekuuraya nekuparadza atadza wacho. Maybe tiri pabedhera usati wataura regera timboita break tinzwe mumhanzi. Vateereri ngatimbeitai yekubreak tinzwe mumhanzi. Faranyi tenzi ouya mukashire mwese mukadzirirengi mwese mumukudze mwese mumukudze mukudze mwe ese mukudze Faranyi tenzi otonga mukudze nyivanu apo mindane macho chichikudza mambo chichikudza akudza mambo achazotonga nemutsa ndudzi dzioneswe ndiye kururama roshamisa arudo rwake roshamisa arudo rwake roshamisa arudo rwake Tinokuchingamidzai vateereri, tiri muchirongwa chedu chidzidzo zano reruponeso. Pane pfungwa yatapedzisira kutaura yataurwa namufundisi tisati taanzwa kambo yevenge vachiti Mwari ari kudzingirira mutadzi musanctuary. Pane vhesi razoverengwa mufundisi randinoda kuti mutsanangure ranzi zvivi kana zvarema. Hanzi zvinozvara zvivi, kuchiva kana kwarema kunozvara zvivi. Right. Uye zvivi mhedzisira yacho rufu. That's right. Ipapapo patsanangure mufundisi. Right. Zviri kutaurwa panapa ndezvekuti chitema kana chikaitwa chinoparadzanisa munhu naMwari nechikonzero chekuti Mwari anovenga chitema. Saka achingogumi nekukuaisoleta nekukuseparata kubva kuna Mwari, ungosunurukira uko ungonogara zvokuti unogona kuti alright ndakugara zvangu ndiri kuno. But chitema mhedzisiro yacho kana chasvika pachinoti zvinezvi chaibva chinoguma nekuuraya atadza. Saka kana watadza chitema chinenge chichikusesedza zvishoma nezvishoma, chichikusakurira nekukudiridzira, pekupedzisira pacho chinokuparadza, chinokuuraya. Ndo kwachakatonanga ikoko. Regai tinde pamberi. Tinzwe kuna vaHebheru chapter 9 pavhesi ya22 kuti chitema zvachinovavarira kunoparadza munhu. Saka muhurongwa hwaMwari pane zvimwe zvinhu zvatofanira kuti tinzwisise nemhaka yei Mwari ari kuita basa iri ari musanctuary. Okay. Yes. Verse 22. Right. Zviro kwazvo tingati pamurayiro zvinhu zvinenge zvose zvinonatswa neropa. Uye kana kusina ropa rinoteurwa hakune kanganwiro. Right. Saka munhu abviswa kure naMwari nechitema. Kuti adzoke kuna Mwari paya paari kuti ari musanctuary uyai titaurirane. Zvitema kunyange zvakaita semuti mushava tinochenesa. Kunyange zvakatsvuka tinochenesa. Kuti chitema chibve munhu asare achena panodiwa ropa. Mukadaroka ropa ringowanike mukuru akuuraya here. Right. Because kukangoti panodiwa ropa nyaya inotaurika kwazvo panodiwa ropa ndajaira kuti mukuru arufu here.
tsanangurai maybe icho ngatidzokere kumashure zvishoma. Eh. Chanzi chitema kana chakora chinouraya atadza wacho. right Saka icho chitema kuti chibve mumutadzi eh chinotobva kana abuda ropa alright kana afa Eh. iye mutadzi uyu ndo panonzi chobva chati ndapedza basi ndapedza nayo. Alright. Chisina kuona ropa rako achiende. alright Saka chitema chinogadziriswa neropa. okay Handiti mababatana. Saka Mwari muzano rake reruponeso manje anonyatsonzwisa kuti chitema chinoda ropa kuti chibviswe. alright Saka ropa muchaona kuti chinhu chicharamba chichitenderera munyaya iyoyi Okay. yekuponeswa kwedini. Okay. Rekatimboisisukidza zvishoma tiri pana Leviticus 4 vhesi ya 22 nevhesi 27. kana mukuru akatadza akaita nokusaziva chimwe chezvinhu zvose zvakarayirwa naJehovha Mwari wake kuti zvirege kuitwa akaparamaka. Verse 27. Kana mumwe wevanhu zvavo akatadza akaita nekusaziva chimwe chezvinhu zvakarayirwa naJehovha kuti zvirege kuitwa akaparamaka. Maybe musati makomenda vateereri please nyorai mavhesi aya upote uchitarisawo nebhaibheri rako rawinaro pamadziro ndoziva kuti mavhesi ari kunyorwa asi zvinokubatsira wawega kuti uzoronda nyaya iyi uidzidze zvakajeka. Taurai mufundisi. Panapa pari kunzi ndoda kuti mubate chinhu chiri kunyatsokubuda apa vateereri. Pari kunzi munhu wedza mukuru kana kuti munhuwo zvake akatadza asingazive. Batai pfungwa iyoyo. Okay. Akatadza asingazive. Munyaya yezano reruponeso zvitema zvinobviswa pavanhu naMwari muzano iroriri zvitema zvevanhu vatadza vasiri kuzvidira, kusiri kutadza wakatemba kuti inini ndiri kutonoita bedzi, ndiri kutozviita chete. Okay. Regera unzwe vaHebrew 10 pa 26 inonobatsira kuti pfungwa iyi inyatsojeka. Verse 26. Right. Nokuti kana tichitadza nebwoni kana tambogamuchira zvivo yezvokwadi hakuchine chibayiro pamusoro pezvivi. Kunonzi kutadza nebwoni ndo kutadza wakarumba muromo, kutadza wakatemba kuti ndiri kutonochiita bedzi. Utonyatsoziva kuti chiri wrong ende pane mamwe mavara ataimbotaura tiri vadiki tichitanga kuti handimbokendenge. Kutadza usingakendenge haunei nazvo tichero zvazvaita ndiri kutonoita bedzi. Kutadza kwakadaro manje kuri kunzi ikoko hakuna chibayiro. Asi kutadza kweuku kuti munhu unokaruka unezoti maiwe ndatadza unzwa kakurwadziwa pamwoyo, ikoko ndo kunonzi Mwari vanodhila nako muzano reruponeso. Saka muzano reruponeso muri kubata kutadza kwese but kusiri kwekusindimara kwekuruma muromo. Saka kutoreva kuti vateereri kana tikaramba tichiita zvekuruma muromo apa hatisi covered nyaya iyi ndevazorieleza kuti maiwe alright Orwadziwa nekutadza kwaaita. Okay. Handiti mazvona. Right. Regai tiinde tinyatsonzwisisa muna Leviticus 4 imomo. Toda kuverenga vhesi ya 3 tigoverenga 27 na 28. Pane fungwa yatoda kuti ijeke imomo muzano reruponeso. vhesi ya 3. Right. Kana muprista akazodzwa akatadza akapinza vanhu pamhosva anofanira kuigira Jehovha nzombe duku isine mhosva nekuda kwezvivi zvake zvaakatadza kuti chive chipiriso chezvivi. Right. Endai pa 27. 27. Kana mumwe wevanhu zvavo akatadza akaita nokusaziva chimwe chezvinhu zvakarayirwa naJehovha kuti zvirege kuitwa akaparamaka kana chivi chake chaakatadza akachiziviswa ngauye nesheche yembudzi isina mhosva chive chipiriso chake pamusoro pezvivi zvake zvaakatadza. Right. Maverenga ne 28 handiti. Ati vaitaenda pa chapter 5. Leviticus. Tiverenge vhesi ya 6 na 7. Pane zvatoda kuti tigozvitaura pamwe chete. Alright. Zvino ngauye nechipiriso chake chemhosva pamberi paJehovha pamusoro pezvivi zvake zvaakatadza. Ngaive hadzi yezvipfuyo zvidiki kana gwayana kana mbudzana chive chipiriso chezvivi muprista ngaamuyananisire pamusoro pezvivi zvake. Verse 7. Kana asingagone kuuya negwayana ngaavigire Jehovha njiva 2 kana twana 2 twenjiva chive chipiriso chake, chive chipiriso chemhosva yake akatadza.
right. Saka panapa apa zvinhu zviri kubuda pachena ndezvekuti vanhu vari kutadza vakasiyana siyana, umwe muprista, umwe munhu mukuru, umwe munhuwo zvake. Saka pari kunzi zvinhu zvavainzi vauye nazvo kuzoyananisirwa nazvo kusanctuary. Aigona kuuya nemombe, chimhuru chemombe chimukono muprista, kana mumwe munhuwo kuuya nembudzi kana kuti hwai. Asi kana azova munhu uyoyo wokuti kuwana kwake kwakadzikira, ashaya mbudzi, ashaya hwai, aisauya asina chinhu chinobuda ropa kusanctuary, ndo paari kunzi ngaauye nenjiwa kana manyana enjiwa, nekuti patodiwa nzi ropa rini, panotodiwa ropa kuti ribude. Ndosaka pari kudiwa zvinhu zvese izvo zvinobuda ropa. Saka aidha mombe, mbudzi, hwai kana njiwa kana manyana enjiwa ndo zvinhu zvaiwiwa nazvo sechipiriso chezvivi kana munhu auya kusanctuary. Saka chii chaaisikoita kana auya nezvinhu izvi pasanctuary? Ati ndei pana Leviticus 5 pavhesi ya5. Zvino kana akava nemhosva kune chimwe chaizvozvo, unofanira kuzvireurura zvaakatadza. Right. Saka munhu aiti kana asvika kusanctuary, auya nemhuru yemombe, auya nembudzi, auya nehwai kana nenjiwa, munhu zvaaiita ndezvekuti pachipiriso chaauya nacho chiyaichi aiisa maoko ake pamusoro pacho, oreurura zvitema zvake. Mwari, I'm sorry, ndakutadzirai, ndakanganisa pane chekuti nechekuti, achidudza chitema chacho nezita, achiratidza kurwadziwa kuri pamwoyo pake, achitorwadziwa. Saka pari kudaro, rega tibva taverenga Leviticus 4 verse 33. Zvino ngaaise ruoko rwake pamusoro wechipiriso chezvivi, agoriuraya pavanourayira chipiriso chinopiswa. Right. Saka anoswesa maoko ake pamusoro pechipiriso chiya, oreurura chitema chake, achidudza chitema nezita. Kureurura kwaari kuita okubetera, neimwe nzira muhurongwa hwaMwari zvaita kuti chitema semufananidzo, nekuti sanctuary mufananidzo wezviri kuitika kudenga. Handiti wapaona? Saka zvaifananidzira kubva kwechitema pamutadzi uyu chienda pahwai kana pambudzi kana panjiwa chakabata chacho, pachipiriso chakabatwa chiyaichi. Saka paari kureurura apaka, Mwari ari kudzidzisa mutadzi uyu kuti nekureurura kwawaita uko chitema chabva pauri, because chikaramba chiri pauri uri kufa. James 1:15 yati mhedzisira yacho rufu. Manje kwachaendo kwachinourayisa here mufundisi? Ndo paari kunzi manje iye ngaachiuraya chipiriso changa akabata chiya patiri kuti paenda zvivi. Nemhaka yaari kunzi auraye, ari kurangaridzwa kuti chitema chinouraya ukatamba nacho. Vateereri, ndofunga hapari kujeka. Mufundisi vari kuburitsa kuti papikicha yesanctuary Mwari ari kuisa pachena kuti chitema hachifaniri kugara chiri kwatiri, chiya chekuita nekusaziva hana yozorova. Kwanzi patinoreurura nekumwe kutaura muri kuedza kureva kuti pane kwatiri kutozviendesa kwazvichanokonzera rufu, isu tova safe. Saka pachaitoenda pahwai kana pambudzi kana pamombe kana panjiwa, chaitonokonzera rufu, nekuti zvanzi kuna vaHebheru chitema hachiende pasina ropa. Pachasvika chinomira ipapo kusvika ropa rabuda. Saka uyu paareurura, Mwari abvumira kuti chitema chitransfer kubva pamutadzi chiende pasacrifice yaauya nayo. Paanenge achiuraya, Mwari amurangaridza kuti chinouraya, asi pane chimwe chidzidzo futi chiri kuisiwa naMwari ipapo, chekuti kunyange chitema chichiuraya, asi Mwari anobvumira kutsinaniswa kwemutadzi nechipiriso chezvivi. Anobvumira kuti paite chinofa panzvimbo yemutadzi, paite substitute. Uri kutsvaga vara chirungu. Ndo zvandaida kutaura kuti Mwari haasuda kuchinja mutemo wechivere mufundisi. Chinofana kuuraya. Chinofana kuuraya, ndo murayiro wacho. Saka muri kuti muzano raMwari ari kutoona zviri nani
kuti munhu waanoda apone, That's right. asi murawo wechivi waitika wokuuraya. That's right. Saka poita hapo substitute. Alright. Saka ari kuti iye isusu kudenga ka murayiro wechitema haubhisiwe, Alright. chinouraya regai chiuraye. Okay. Asi muzano reruponeso pachi chanzvengwa. Alright. Atitwazvo mutadzi ndiye anzvengeswa, Alright. asunurudzwa, amiswa padivi, Ndobva paiswa ndobva chipiriso. paiswa chipiriso pachi. Alright. Chipiriso chiya chiya pachafaka. Unoda pazano reruponeso zvarinoita ateereri zvakanaka nyaya Right. kuti Mwari oti wanga uchifanira kufa iwewe, but hasha dzechitema dzapera pafa substitute. Zvatoita. Zvatoita. Saka waibva wadzokera kumba. Wato ipapo mutadzi aibva adzokera. Ndikuedza hangu ngofunga kuti vaIsraeri pavaita izvi ndikuedza kuimagina vanhu vechidzimai kuti uri kuuya nembudzi yako nekuteta kwakuita izvi vanhu kuuraya. Ndofunga zvine zvaibva zvatokuticha kuti chisiyana netsika yacho. Because kuti uti mangwana shuwa uri kuuya uchibaya. Mangwana uchibaya. Ndofunga Mwari aibva aita futi kuti vanhu vazive kuti wedweka chiva hachina kunaka. Because ndatofunga pamwe waizourayirwa nemumwe munhu ka. Wega waizouraya. Iwe waiuraya, iwe watadza wacho. Alright. Kuti uudzwe kuti chinouraya. Asi pachinenge chafa soti maiwe. Saka ndinofanira kufa apa. Okay. Asi Mwari ngaavongwe. Alright. Akamuchira ropa rechipiriso. Ini ndodzokera ndakasungunuka. Alright. Saka chii chaitika pasanctuary? Chitema chauya chiri pamutadzi. Anditika achiisa pachipiriso. Chipiriso chafa. Mutadzi odzokera ati atina wafamba. Regaiti munzwa chimbo ateereri. Angawe mangwana ni zuwa robuda, hapo kupenya kwawe kudzinga dima, hapo Jesu anouya nembiri nemakore kutora wake. O Jesu ndirini tisati taimba anouya, haleluya, haleluya, amen, haleluya, amen. Angawe masi katika na maneru, zvimwe pangawe pakati peusiku, kuye kujeka wembiri yake tenzi ouya kutora wake. O Jesu ndirini tisati taimba anouya, haleluya, haleluya, amen, haleluya, amen. Orufaronyi uko kusina kufa, nekurwara nekusuwa nekuchema, tozokumbana natenzi kumakore ouya kuzotora wake. O Jesu ndirini tisati taimba anouya, haleluya, haleluya, amen, haleluya, amen. Tinomuchingamidzai zvakare vateereri. Tiri kuenda mberi nehurukuro yedu zano reruponeso. Tanzwa muzano reruponeso kuti Mwari akati zano iri kairi basa reruponeso riri kuitwa musanctuary kudenga. Saka Mwari akati zvinofanira kunzwisiswa nevanhu kuti chii exactly chiri kunyatsotora nzvimbo musanctuary yekudenga. Mwari ndobva asarudza vaIsraeri kuti vazoticha vanhu, asi akachiburuka iye pakati pavo manje kuzovadzidzisa
ndobva ati kugadzirwe mufananidzo weofisi yake yokudenga wesanctuary pano pasi, kuti maactivities ekusanctuary yokudenga aitike pano pasi. Saka chii chaiitika? Mutadzi atadza, ouya nechipiriso chezvivi, osworourura akaisa maoko pamusoro pacho, chitema chobva pamutadzi choenda pachipiriso, right? Chaenda pachipiriso nekuti chitema chinouraya, mutadzi ouraya chipiriso, chobuda ropa, mutadzi osara asununguka, odzokera kumba asununguka. Chii chaizoitika kubva ipapo? Ndopaana Leviticus 4 vhesi ya16 kuenda pa18. Verse 16 Leviticus 4. Right. Zvino muprista wakazodzwa ngauye nerimwe ropa renzombe patende rokusongana. Muprista anyike munwe wake muropa, arisase kanomwe pamberi paJehovha, pamberi pechidzitiro. Verse 18. Right. Zvino ngaaise rimwe ropa panyanga dzeatari iri pamberi paJehovha, iri mutende rokusongana. Right. Panapa mutadzi auraya hwai kana mombe, handitika? Ropa rabuda. Muprista aishanda pasanctuary ainombora ropa paya pafira chipiriso, handitika? Opinda musanctuary, oenda paketeni raive musanctuary, onozora ropa riya kana kuti paaritari, ozora ropa rabva pai pachipiriso. Rega tinzwe zvimwe zvaiitwa futi kuna Leviticus 6 pavhesi ya 25 na 26. Taura naAroni nevanakomana vake uti, murayiro wechipiriso chezvivi ndiwo: pamunourayira chipiriso chinopiswa ndipo panofanira kuurayiwawo chipiriso chezvivi pamberi paJehovha, chitsvene. Muprista unochibayira pamusoro pezvivi ndiye unofanira kuchidya. Chinofanira kudyiwa panzvimbo tsvene, paruvazhe rwetende yokusongana. Zvimwe zvaiitika zvaiti kana chipiriso chaurayiwa, kune zvimwe zvipiriso zvaiti kana yaurayiwa, pane dzimwe nhengo dzenyama dzainzi muprista ari kushanda pasanctuary atore pachipiriso adye. Saka aibva adya. Saka adya ochizopinda musanctuary. Saka chii chiri kuitika panapa? Pazvinhu zviviri mutadzi areurura, chitema chaenda pachipiriso, paita substitute chaenda right, paita transfer of sin. Saka chitema chapachipiriso chourayisa chipiriso, ropa rabuda kai ranjenga pasapo. Muprista manje aitora ropa, ndo paenda chitema paya chazororera paropa paya tikuti tikuchitedza otora ropa opinda naro musanctuary onozora paketeni. Manje hakusi kuendesa zvinhu musanctuary, ndo exactly zviri kuitika zvacho. Chakutoendeswa musanctuary ozora paketeni. Right. Pamwe pacho aidya nyama yechipiriso, iye ozopinda musanctuary. Saka paanenge adya nyama yake, chipiriso chaibva panzvimbo yaadyira, chitema chaibva panzvimbo yaadyira chopinda muprista ochitakura manje, but still ari kupinda mukati, ari kupinda musanctuary, kureva kuti chiri kuendeswa ikoko. Saka whether chatakurwa chiri paropa riri mumaoko kana kuti chiri munyama yadyiwa, asi chaienda chiri pamuprista chonoiswa musanctuary. Hatinzwe pana vaHebrew 9. Saka chapinda musanctuary muya mutadzi aibva adzokera akasungunuka. Record chitema chake charejestwa musanctuary, charekodwa kuti ninga akatadza musi wakati akauya akateera zvinodiwa, chitema chake tasara nerekodi kuno kusanctuary. Yaisara pasaswa ropa paya. Topaisara paine rekodi. Hebrews 9 vhesi ya 1 nevhesi 9 part A. Zvino nei sungano yokutanga yakanga ine mirayiro yokushumira Mwari nayo neimba tsvene yenyika. Verse 9. Wakanga uri mufananidzo wenguva ino, vanobayira nayo zvipo. Wakanga uri mufananidzo wenguva ino. Saka zviri kunzi sanctuary yepano pasi, paiitwa zvipiriso zvese izvi, waive mufananidzo. Sezviya zvatambonzwa zviya. Picture.
Saka munogona kuchitarisa papicture yesanctuary iri kuratidzwa iyo vateereri kuti muone wanga uri mufananidzo iyo sanctuary iyoyo nezvese zvanga zvichiitika zvekuisa maoko pamusoro pehwai ropa robuda zvese izvozvo waive mufananidzo wenguva ino yatiri. Zviri kumborevei? Ndopandoda kuti mutsanangure atitika indapana John 1:29 unzwa ava mangwana vakaona Jesu achiuya kwaari akati, tarirai gwayana raMwari rinobvisa zvivi zvenyika. NdiJohn mubhabhatidzi ari kuintrodusa vadzidzi vake kuna Jesu, ndovanonongedzera Jesu kuti behold the Lamb of God, tarirai gwayana raMwari rinobvisa chii? Zvitema zvenyika. Kureva kuti kuuya kwakaita Jesu akauya segwayana raMwari, ndo uri kunzi mufananidzo wainongedzerwa kuti panyatsojeka betera enda pana Isaiah 53 uverenge vhesi ya 5 na 6. Asi wakakuvadzwa nekuda kwekudarika kwedu, wakarwadziwa nekuda kwezvakaipa zvedu, kurohwa kwakativigira rugare kwakanga kuri pamusoro pake, takaporeswa nemavanga ake. Isu tose takanga takarashika semakwai, takatsauka mumwe nemumwe nenzira yake, asi Jehovha wakaisa pamusoro pake kuipa kwedu tose. Ari kunzi akarohwa zvakaita kuti tiwane rugare ndiJesu. Saka zviri kunzi sezvaiita pasanctuary paya kuti mutadzi anoisa maoko pamusoro pehwai, apa pari kunzi hanzi Mwari akabvaisa kuipa kwedu kwose pamusoro paJesu. Exactly. Saka chakawira Jesu akawira kuzuti azoiswa zvitema zvedu pamusoro pake. Pataifanira kufa isusu ndobva afa iye paKalvari. Handiti mazviona? Saka ndiye aimirirwa nemombe dziya, makwai aya, mbudzi dziya nenjiva zvaiurayiwa pasanctuary. Matauro amuita pastor, muri kubva maita kunge zvinonzi kokakuuraya kaya kakabva katopera. Muri kuita kunge zvinonzi Jesu paakauya zvakabva zvapera. Ndiyo pfungwa yacho here. Ikoko ndokuri kunanga uri kurodzera betera uchaona ichanojeka, especially kuchidzidzo chinotevera. Saka Jesu abva auya sesubstitute. Pamusoro pake paiswa zvitema zvenyika yese. Zvitema zvinoenda pana Jesu ndezvemunhu atendeuka, areurura, obva aita forsake his sin, kusiya chitema chake chinobva chaenda pana Jesu, obva aita segwayana. Saka paya painzi kuna Hebrews 9 paya zvitema zvinobviswa neropa, panotoda ropa. Chinzwa pana Hebrews 10:4 unzwe manje. Hebrews 10:4 nekuti ropa renzombe nerembudzi haritongogone kubvisa zvivi. Pari kunzi panodiwa ropa, ndosaka vaienda kusanctuary nezvipiriso zviya, ropa rodeuka. Asi kunoko Hebrew akuti manje ropa remombe nerembudzi harigone kubvisa zvitema. Waive mufananidzo chete waiitwa pasanctuary. Saka paya Mwari aida kuti vangofanodzidza maitirwa azvo, kuitira kuti Jesu akachiuya wonyatsodzwisisa chinobvisa chaicho. Munhu angotumira foto kuna guru wake achiti ndiri kuuya, asi kana iye asvika manje ucharape wakambundira foto wakutaura nemunhu wacho asvika. Pfungwa iri kuburiswa namufundisi vateereri panga pavari kuti foto pari kuita kuti kwandiri pandijekere, ndofunga nemiwo kuti zveshuwa uine picture yemukomana wako yaunogara uchiona usati warara, ingangodaro iri pafoni mazuva ano kune mafoni. Akachizouya ugone ungoramba uine foni uchingomuyeva iye akatogara parutivi, unofanira kuchiona iye chaiye. Saka ndosaka Peter manje achiti kuna 1 Peter 1 pavhesi ya 18 na 19 ari kuti muchiziva kuti hamuna kudzikinurwa nezvinovora, nesivheri kana ndarama pamufambiro wenyu usina maturo wamakasiyirwa nemadzibaba enyu, asi neropa raKristu seregwayana risina charinopomerwa, risina ruvara. Saka ropa saka Peter ati seregwayana anoda kutiyeuchidza nyaya yaitwa nevaHebheru kuti paibuda ropa. Saka ari kuramba iti seregwayana. John futi ati honai gwayana. Saka ropa rinobvisa zvitema nderaJesu, kwete rehwai nembudzi. Now
vana Peter manje vakuparidza Jesu aroverwa pamuchinjikwa amuka aenda. Chinzwa zvavanotaura kuna mabasa paje 17 vana Paul vakuparidza. Mabasa 17 verse 26 na 27 ukubva waverenga ne30 yacho ipapo. Ari kutiyo wakaita marudzi ose evanhu achibva kune mumwe chete kuti agare pasi pose penyika ambotara nguva dzavakatemerwa nemiganhu yokugara kwavo kuti vatsvake Mwari zvimwe vamutsvangadzire vamuwane kunyange asiri kure nemumwe wedu. Verse 30 naizvozvo Mwari akarega hake kurangarira nguva dzokusaziva asi zvino unorayira vanhu vose kwose kwose kuti vatendeuke. Israeri haina kusarudzwa kuti iponeswe yega. VaIsraeri vakasarudzwa sematicha asi vaifanira kudzidzisa kuti ndudzi dzese dzinoponeswa. Ndosaka ndiwobetera nditakuverengwa panyaya iyoyi tutotichonya studio. Exactly. Saka chiri kudiwa manje chakurayirwa naMwari ndechekuti kuvanhu vese vakatadza vasingazive ari kuti tendeukai. Ndo zvinongodiwa. Ende kana pakunzi tendeukai mukaenda kuna 2 Samuel mukanoverenga vateereri hatina nguva munozoverenga chapter 11 ya2 Samuel nechapter 12 munoona kune nyaya yaDavid. David anga ari mambo kwaIsraeri ndobva achiva mukadzi womusoja wake mukadzi waUria ndokumuitisa pamuviri murume wake ari kuhondo. Iye kuti avharidzire pamuviri apa akanyora tsamba kuna komanda kuti itai kuti Uria afire muhondo. Saka Uria akafira kuhondo. Ava ndobva vaita mariro yese akabatsirwa akavigwa mushe afa. Avigwa David ndopa akachitora Bathsheba kumuita mukadzi wake. Mwari kwakuzotumira Nathani muprofita wake kunotsiura David kuti wauraya Uria kuti utore mukadzi wake wanditadzira waita chinhu chakaipa. Kana muchiverenga pavhesi ya9 kunosvika pa12 chapter 12 David anobva achema oti Mwari ngaandiregerere ndakatadzira Mwari. Nathani anobva ati zvitema zvako zvaregererwa. Saka kuregererwa kwemutadzi hakunei nemagnitude yechivi. Kana waita wakaputirwa nesimba rechitema asi wopengenuka pahana pako unzwisisa kuti ndatadza ukauya kuna Mwari ndozvaari kuti tendeukai Mwari anoregerera. Chero wakaponda munhu chero wakatora mukadzi wemunhu ukatendeuka ukadzoka kuna Mwari woita forsake zvitema zvako Mwari anokukangamwira. David anenge ari kukudenga betera. Toda kutenda ndakamboerenga dzimwe ndima kwanza ana Rakabhi zvifere hanzi vachaponeswa vese ivavo. Saka vateereri hatina chikonzero chekuti tirambe tiine zvivi zvedu. Toda kutenda Mwari nezano rake. Mufundisi ipai vanhu nhare dzekuti vagone kuisa mibvunzo panogona kudaro paine pasina kunyatsojeka kuitira kuti tigogona kuatenda mibvunzo inogona kubuda pachidzidzo ichi. Tinotenda vateereri. Munogona kufona kutumira maSMS WhatsApp message kunhare dzinoteera 0774 073 283 ne 0772 415 886 ne 0774 002 591. Mwari vamuchengetei vamukomborerei tigosangana muchikamu chinoteera. Toda kutenda vateereri. God bless you. Tenze ndetungamirwe mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino rombo ndiwike ndimwimo mutungamirwe tenze ndetungamirwe semwana onyaradzwa unganyaradzwe nyanza mananda anomunzwa kana matinyarara emwete tenzi wenyanza tenzi nditungamirwe apo ndasvika nyanza mananda vondishisa andichienda zororo ndotsamira kune